Ndinotaura ndini manje. Handitaura zvauri kuda. Ndombomira baba manditaura. Handitaura nye. Machita. Isu hatina munhu watakambovhera tanzi titengere hawa. Takanzi mari inoenda kuna Kule Noms. Kule Noms ikataura nawo pafoni ini. Vakantaura zvavakati ndiite. Ndakaudza mabhlango, tikaisa mari tikaisa pamba, pakatengwa huku. Chenji tikaenda nomukona tichinyaradzana tiri patanga tiri munhu afirwa chete tikaita ane zita nemeseji yakanzi timutengere hawa ndava yatirakidza chete hozi zvino Clinton uwe uripo ndakamboisa kana sendi mumwiri pamari yakawanda ndakamboisa kana sendi mumwiri pindura kwako ruseri wekamera ndakamboisa kana sendi mumwiri taura ndamboisa kana sendi mumwiri aona yangonakiro asi ndamboisa sendi mumwiri taura ayo mari yamanejwa saka hapadi kuti pafambe mashoko akaipokuti handina kuzoma chakada zita racho ndane meseji yokuti atengera uye nayo tobva tamutengera needu noti neyake woziraina kuti kutodhabura noti pasina meseji hatisi kutoda imwe baba hatina meza nesoro Bos kana junga fomu katara wazina uswera. Zakaipa. Hayi ningaba bana chonga plus antari kona tozo ndopane zuru ro. Ndakudara Clinton. Wangu walipo. Amekupedza. Amapo akataura danzi msaidezi. Tabura iwo ni murumu wako chama. Hanzi msaidezi. Hanzi yamakazadza chi. Taura kambana. Ndisina kutaura ini. Wakanzi danzi tese. Gava katozoti kana chete zvazosvika pa zvasvika pa chingova pa yamanzimo vape yacho. Asi vaito danzi msaidezi. Mtembere kama. Iyo isavira yake futi wamabrango wacho mukuru. Ati taure zvinoda kuti baisana. Ndati kwatisana futi at the same time. Nice. Yeah. Get it. Bana hora. Yoje wakadya mari yachipoto but hatambozvitaura. Wangoda kutanga kutotatiza uchifurwa nevanhu kutaura zimwe. Wangu wakachengeteswa ngombota zepa wakakara. Nyaya tinayo yesi. Batiwa takangonyarara. Batiwa uda kunotanga unobata zvisiri zvako. Kwausina mbuswe. Ayo inika ndaka. Mabara yenyu takati nawo ese ndakatodla mari yama yangu. Oh, wangu wapiwa permission yetu nani? Wangu wakachengeteswa. Saka take advantage of makarara. What we going to? Hey boy, papa this sorry. But tati msawanze tuma chila mtoro kwa msina kusika mjifurirana. Makoni. Manga tara mune zona ndakapodoka sha. Mira. Bosi dai nani kamuka ndakavuma. Mira. Ina nzori murocation. Mira. Iwe mbana. Na nzori murocation kani. Oh, sikare murocation. Udatara kwa nosikara ndi utare we. Aiwa, ndudaro kuti. Anzori murocation. Ana nazi kuzwe. Aiwa, ndotokudza. Kandakatodla yachipoto mina ndotokudza nhasi. Shangwari, kana ndakatodla mari yachipoto, kana ndakatodla mari yama yangu, yeropa rangu. Ndoka ngotodla kana yamati minoksi yacho yoyo. Wakazva mari yako. Ndakatodla mari yoyo. Ndakatodla. Anatomboisa. Musataure kwa musina kuswera. Mira ndakutodla. Ndakutodla muri makone. Mati ndakatodla mari kana kuri kunzi ndakatodla mari yamai vako kana. Ndakatodla mari. Kuzviketa. Mari yama yangu yeropa rangu ini. Ndakatodla mari yeropa rangu. Ndikadla yako yamati minoksi. Hapana kana wana nomuka. Hapana kurwadziwa. Amuradziwe. Wanoradziwa watogwa. Watogwa. Wanyasara. Zvinopendi yangu watara sinani basi. Pande kuita sei. Yangu. Hai na basa. Watogwa wakula yangu ke. Aiwa. Cha. Ukula yangu ke. Akula yangu. Akula yangu. Soda ndiyameko. Awundibuka. Aiwa kamurunda ndakadla mari yachipoto manje ni. Atina kuti. Awuna kula. Hatisi kutika kuferemerwa. Ropa rangu. Utokabira utokabira. Ropa rangu. Kwana timeseka. Mutoni tunyadze itati tizeta kanyara. Majava mati minoksi. Andidi kuona kana munhu wani pano. Papi. Waudzevese. Ndikatanga uwadzinga minoksi.
tikanodedza nhirikina anozanini chokutotara yenzi momzi ndenotendotonyara daukakandonzi wagedmusisi atina basa chichakaita kazozokuita ane mabronsoni ndakane plan B chamwari plan B yatoapo kudhara plan B yatoapo plan B yatoapo bo plan B vozozongokandwavezi kati tizoona rudzi akoking notochin anambomwana blaye kuti aiwa blaye wachimwa gondo ba kusi kuti utipedzira usataro saka vangwa kutopilipofsirizvo wangu saka vangwa kutokabira avangwa kutokabira inyaya dzinenge dzingotenderera macheteo chaimbotora mudhara wakataura mudhari kutoamotenga macheteo mamuka vasati kwereamubuda totanda nemapurivheti kazi musovanhu acho kama ndichitika sarame zibhazi tezona Rumi Rabu. Hey, wadama kila bamsoro meta social distance. Nukila bamsoro mwano gala but standing zvakangoiramba but standing pana supweri Finance kana ukoponya bodaro ndo finance.